wairafia. Wairara navo zvekutanga wawirira navo waingoshandisa mishonga yako. Aiwa mai. Ndine saini yandaita. Ndakarara. Inoreve saini. I wanna fuck my mom. Eh? I wanna fuck my mom. I want to fuck my mom. So ukaita sign hiyo yawaita zvonoti I want to fuck my mom. Ndototaura ndakadai sei. Okay. Ndakutoenda unorara nambonzi ava ambozviziva kuti ndauya ndiri flesh. Andi. Alright. Ndo aba ndozati kuti uite uwane imba ndizi. Ndo kuti wane imba ndozvainzi unofana kutanga warara namai vako handizi. Vazazonzi chifuti pamberi. Ndakaita kuma wazi nditungoita sei. Mama akasvika pabili. Vanzi zvonizvo ndakatombowatera. Ndakatombowatera. Nezvinona ndiri tufake. Tufake. Okay. Nezvinona ndiri kugwira. Wakatorara nawo? Waiva kugwira nezuro? Ufake mama. Yochwari pato. Zvakazoitika manje ndezvekuti yakabva azonditi zvonizvo iwewe ndoda kuti titransfer mhuri yako yese iuye kupi tiende tese kuAmerica. Saka nyaya yanga iripo ndeyekuti nanda kurara nasisi wangu. Waponi. Sisi wako wapi? Uyu mukadzi wangu. Mutwini wako? Mukadzi wako? Yakanditi handifane kuroora kumwe kunhu, ndofana kurara nasisi. Waita sign futi? Asisi ndaitaimira tarara ndingonomubata kumwezi vanangomubata. Sekungoona zvokugwera kunyepo baba. Mandabata murume wake. Hapo kapo. Une nalo ile zove? Mati? Une nalo? Una nalo? Tiza kumana wacho ndikutemba nawo. Watiza na Davidson. Ana uzati pano pachitwa patatu. Ana seku atitambokuudza kuti pano panonzi patatu. Pana menya kamulizo paenda funa kuti wabwere. Ai panaliza kamulizo pai kana uchirangatira papadera twakomana vako magang ako auye. Ndaitwa tukana pa. Ai ndanditowatuka nemulidzo wako ndaliza uye ndatovaga kuti hasha wauye. Ichikupisa. Ichikupisa. Alright. Saka ndisanyakwana ari kupisa. Panati. Hanzi aiwa imbotsvaka usati. Asi mama wadaenda? Handi amai ako akaenda. Wakaparadza imba yamai ako. Saka iwo gara ipapo nasanyakwani iwe akupisa kusvika uparara. Ndinowa ndituma. Waitumwa nani? Na David. Yona David. Hapa leo kana inaendeka ndokufasa. Vazukuru makati yenyu paka zetu. Sekuru ndio kutaura nemi zvanzi izvo zvekutaura kuno ndiri kunzwa kufara zvikuru. Zvika nani kana ndalewa kaneno ndikufasa. Hanzi kandiri kutarisa kudai somusati kutaura nawo. Zvenyu ndiri kunzwa kufara nemufaro mukuru kwazvo. Ukaona uchikonza zvino mawa zvikuyana zvemasaudi zvekwino zvinhu zvavadi kufamba kwino. Hanzi wakaona munhu uchishanda basa rinopa mhinduro rinoratidza kuti basa rashandwa zvakanaka. Aiwa zvinofadzawo nekuti chokwadi chakanaka chinofadza. Abarikangana kamamuna. Iyo nakufungura tomani. Kana kangana nkopi yako pamuna apa ndikuona kutotsukirira pai mukadzi pangapita wakutangati
Wakabusa ng'ombe? Sure Sekuru. Aziko zvinondi kuti ndikakutarisa uso wako baba Kelvin. Ndibona watochindira uye wane mufaro mukuru zvasiyana nepaye. Waikuita semufudzo mombe dai uye mufaro wongosina. Saka mukadzi adakosha? Mukadzi akakosha ndizvo. Apo kana ngana mtsikana akutogezawo. Ndakatarisa mwana wako Priska ikozvira kushambidzika kureva kuti hamunhu akukwanisa kuzvishandira. Ona kana Kelvin. Yes, mzuri. Ndiri gose kuti. Right. Hayi ndiri sharp. Ushafu. Apa kanyana usifarira uchiona mai vari padhuze. Mufaro wacho hautsanangurike. Wawandisa zvisingaiti. Haleluya. Kwazvaye mpwere, kwazvaye musikana. Amai vaKelvin ndimukukwanisa kasekuru namakadii. Unofarira muzukuru wangu? Aiwa, tinofara. Kurisei kumba? Kumba kwakanaka. Ndima marova kamukaita kuzoenda kuteerera kuti uyai kumba uku. Ko ule unotizi ere namuzukuru? Unenge wakundikana Sekuru. Unenge pamwe ndakasuduruka vanokurumbidza kumhanya mhanya. Asi tomboti tomboda kumbodzoka shure zvishoma kusiti kufumura muzukuru nai. Iwe kare uyu mwana wako mukomana ukuona zvaari mukomana namusikana hausi kufara nazvo? Aiwa, ndikufara Sekuru saka ndakadzoka. Pawakabuda pamba uchienda kumusha kwenyu situation pamba yakakamira sei? Inini mabudiro andikaita Sekuru ndakatanga ndichirota dziri hope yemukomana uyu achindishandisa. Ndichiudza baba wake taibva tatanga kunetsana zvokuti taisvika pakurwa. Saka ndakazoona kuti kurwa kubatsire genimbosunguruka. Iwe kwamba udziona mukadzi wawaiti sei? Baba mukadzi wenyu paikutsanangudzirai mai zvitorawo sei? Pfungwa dzangu dzasipo pakuti ndizera anga ndine mwana nezvaanga zvichitaurwa naamai kuti ndizvibhirivhe haya zvanga zvichitondinetsa. Zvaikunetsa? Kuzvino apa ona pauda bwera kuno tichikonza nkani apa akazako abwera kuti otani nazvo. Chitanda unokwema ukaita nedambudziko rako kuno Sekuru vachigadzisa dambudziko raiva pakati pako nemhuri nekuzosvika mudzimai wako akwanisa kudzoka pamwe kusvinowa naye nemhuri yako yaitano. Uri kuti wokudii nazvo? Aiwa, izvi ndinopa kutenda mwana Sekuru izvi. Ndofunga ndichipinda mune rino dare ndakatombovimbisa Sekuru kuti ndichatoapa motikari. Saka mhuri kudzoka kwaikaita takatogara pasi tikatozvironga. Kutofuna kuenda garamoto? Ichokwadi. Motikari yacho Sekuru munozopawo inini. Aiwa. Ini kwenini? Sirayiwirawo. Baba Kelvin. Onesa Sekuru chingumu. Ndakudzima kamera. Ndodzima kamera. Ayo Sekuru mutoka motikari yenyu. Ndaifunga kuti mungapiwa ini interpreter wenyu. Muzukuru wenyu Robert ari kuti ari kuida. Ndodzima kamera akadaro. Unaona kuti tingataura mashoka kufara. Unoona zvinoita gore wangu wapedza mukadzi aenda uchiita sei, ona vana vanga kutanga ma-street kids, uyo akumanyaona kwake kusadanizi, uyo mwana akupenga vese. Atichandotenda ropa rako nereko muzukuru? Ndera hungwe. Ropa rako rakadera na mushonga unodada. Zvinhu zvako zvinotora nguva kani? Zvinotora nguva chose Sekuru. Kana paukamboendera mukadzi asi ndaitonetsa nekufona ndakuya? Ndofunga paye pandabva kuno ndaitotaura ndiri kudare muno mukomasira vanozviziva. Ndichitodzima foni. Ndingofona. Okay. Pandakaita zvamakandiudza kuti ukangofungaidza uchitaura chete chatokunetsa. Kuzoti unozoenda ukaita mwana kunovaona zvaita wese. Yazvo tsvimbo warova ndakuda kuuya wendodo. Saka varovi vari kuzvo. Kutopiwa mushonga wachipfungaidza uchitaura. Zukuru ndakuudza ndindakuurura wakakangiwa mupani sokuti. Wanzwa? Aunaudza mwoyo wako ngoti rokorokoro muchichaitika. Ndaingoti ndaufunga vana vangu ndakienda hanzvadzi dzangu dzichiti aimbomira nezvawaitwa zviyeho namavanga ese aimbomira ndikati ndakuda kuenda kune vana vangu. Ukatoka norohwa futi usadzoke ndikati ndotangawo ndaikoko. Sezvo mwana akati takaenda kwaSekuru takabatsirwa zvapakanaka amai ndati gendieni ndoendawo kuna Sekuru koko tinogadzirwa pana chinomboitika. Saka musi wakauya Kelvin kumusha muchimuona achifamba mujaya, chimbotiudzai kuti Kelvin akatudza kasikiriti kacho.
imi pamakamuona mukomana achiuya pamba mukati hey amunatoa futo zondipapa makanzwa sei? Ndakatanga ndambofunga kuti pamwe zvaasvika pane zvimwe zvaakanowedzera kuti apedzise inini kuti akatanga hanzvadzi yake inini ndaimbomurota pamukuya kwaaita atoya nezvimwe zvakatowedzera ndakabva muti imbomira ndangi ndataura nehanzvadzi dzangu saka ana sekuru vakazoti aiwa amusiye asvika zvifunge tangadaro ndobva asvika mukomana ndozvataura ndazonzwawo hana yangu semaretero andaita kutanga andakungonzwa hana yangu chingoti zvisiye zvakadaro tatazongowirirani handiti ko pakauya musikana handi akauya here kwamanga muri musikana Priska? Ndopa ndikazonyanyofara ndichimutarisa ageza achena ndakambofunga kuti pamwe ndikutadza kuona here kana kuti nini ndinda kutopenda ngoyo handakumbogutsikana ndakabva ndambotanga kuchema kuti pamwe ndini ndakutorasikawo njere uyo atonani pamwe kusvika kwaita mukomana zvinhu zvezvatinhwa futi kwai takatozobepuka papayo kuti zvandiri kuona ndizvo handitika aiwa tinoti Kelvin ndiwanga uri suspect andikuzamba arikuti ndakaona musikana ndakati zvino Kelvin pamwe adaizo Kelvin akabata pakarima handiti saka achitaurira amai mabatsirirwo awakaitwa nasekuru Tasvu nekutenda kuna sekuru Tasvu kuti mhuri yenyu itese idzokere pakare vachinzwawo isizoti pataitaura pepa yamai vanga usipo saka chimbonyatsoataurira kuti amai kwandakabva kure nhasi muri kuona takagara tiri family so tichiseka tichitaura nyaya yaka zvinhu zvaifamba so pava nehondo muchemberi ndiri kutanga ndonge ndaziva kuti zvii zvakaitika asi ndakazotanga kutorangarira ndauya pech2 baibai ndaitonetsa kuda kutoona koma Sly kuti vakatibatsira sei uye ndichipa kutenda kuna sekuru kuti machinjira ndakaita kuti nditori kuma ndakatanga kurohwa nehana first takachonzota asi panapa patakagara takashota panapa nemunhu akushota tanga unatsokakuleta nyaya dzaito ndichidzinatso dzirondedzewana baba nekutadza pananga ndakaita ndakangofira sori ndega mukoti zvinhu zvandaita hazvisiraiti asi sekuru akatibatsira ende ndinotongotenda sekuru nanhasi kuti mai vangu vadzoka ndaanawo saka wakakumbira reregerero kuna amai kuti ndakapinda nekusaziva munyaya idzi takataura kuti tizenge tasvika tese panapa so yakatongosvika nguva yekuti family yakatombochema iri pamwe chete okay handiti aiwa tinotenda Priska uri kunzwa sei amai vadzoka kufara sai zvekutoti pasara kutoone mukwasha ndokunasekuru achanizoanogadzirira muzukuru handiti zveshuwa toda kuti vapiwewo kamupichani iri shoma zvayo tinoziva kana mwana akura so musikana bhozi ndotete ndochi mune matota kunge mukomani munin'ina una makore mangani? Ndi 24 ukuoneka wakura tinotenda saka amai mhuri yenyu muchinzwa ndimanga musipo mazoesai chitiudzewo zvamunonzwa mhuri yenyu yabatana kudai so bhozi pakauya Kelvin pekutanga ka semanzwa achitaura panga riri basa panzava baba vachitendera vakabereka kasechoso vachitaura ngoma ndakambenda kukwanani kwatifred anzi tifred makaenda kwani futi kwamakandiwa kwamagaya makapiwa mafuta akatoramba kupinda kwamagaya mukomana tikatongodzokera tisina kutombopinda akauya panapa panapa munoiziva hondo tinoiziva 2 hours achitaudzana nema achipopotende imari yacho iri ini ndikuti munhu afana kuti pamarika ari mukatu ndichireva sekuru Tasvu saka iva chingomira ndinopiwa chikwereti changu nemunhu arume kana handipa ndopa baba wako moita se moenda pakanga pakaipa mai zvoti handitika saka makazonzwa sei amai mhuri yadaiso ndimanga musipa kufara ndikufara ndikutosha kuti dai ndine zvimwe zvokuwedzera kuna sekuru ndaiwedza asi pazvino zvimari yakanga yapera nekuti kwataienda kwawandisa tichinyeperwa tichipiwa kunzi oi munoshandisa tikasvika kumba zvaibva zvawedzera
saka pazvino zvinotoshira kuti dai zvaikwanisika ndaitsvaka tindotenda nei, asi ndinozva kuti vadzimu vanovhurira vasekuru nevekwedu sekubatana kwavakaita vanogona kungotivhurira touya futi totenda sekuru zvavanenge vasingafungidziri. But ndinombunzwa I know kuti baba Kelvin mainetsana mumbosvika pakurovana ini ndibva masuduruka murume wenyu akasara akashinga akachifambira mhuri yake. Ndinombunzwa mashoko amuka ndosaka kuti vachaka vakakutadzirai vanozosvikawo pakuti sore mudzimai ndakakutadzirai pandai kurova nekuti ndakasanda kunzwisisa. Murume masuduruka akasara akamira sababa akaramba achifamba. Mashoko amukari mbotaurira murume wenyu ndoziva kuti kazhinji panoita zvakadai soka varume vanowanza kublemewo vachinzi chichi handiti. Asi imi mashoko amukade kutaura kune murume wenyu vamwe madzimai achinzwa kuti inini ndasuduruka zveshuwa murume wangu ndiyaita kuti nhasi tigare tese tiri fo takadai so. Tambonzwa masweet nothings kuna baba tu apa. Zvamakamsani mamboataurira but kana even makamboataurira tisipo chimbotauraiwo sekuru vachinzwa kuti murume wangu zvishuwa wakazosara ukadai wona mhuri yaita se yadaiso. Imweni mashoko andinoda kutaura kune vamwe madzimai ndangokurudzirawo vamwe kuti makawana dambudziko kuti izakubatsire, asi chiri pamwe ndechekuti tinofanira kufamba, asi mukufamba mumateke chita tei tichinyeperwa pamwe pacho unogona kusvika unzi murume wakoyo anozvizivawo zvinoita mwana. Saka iwe semunhu wemudzimai unosvika futi pakubatikana kuti saka vanhu ava vakatobatana naye, saka inini ndiri kutambura. Saka ndakungokurudzirawo mamwe madzimai ari muno nyika yedu kuti kana pane dambudziko hatifaniri kutiza, tinofanira kubatana nekuti kutiza kwandandakaita ndandakatorasika. Kudai mukwadzoka murume wako anamwe mukadzi waita ipapo ndopandinoda kubatsira vamwe madzimai kuti ukatiza vana tokaziva umwe mudzimai haazokwanisa futi kuchengeta vana. Aiwa tinotenda babatu ndimairova Michael. Ndinoimba kuti ndakatombotaura navo ndinokumbira kunegerero nokuti panguva yandaizviita ndandisati ndakunyatsozvinzwisisa ende ndakatovaudza kuti ndichakupai mari inokwana kutenga mombe 2 nekutenda mhosva yangu kuti ndandichitokuparirai mhosva nokusaziva ichokwadi. So panguva yavakazouya vakati takuda kuendawo kwasekuru Tasvu kwandakaudzwa nemwana ndakatotanga ndatombovarambira ndichiti aiwa inakunyara ikoko bhozi ndandakunyara kuti nguva yeshe ndaitikufamba kunenge kusina basi but ndakazozviona kuti kune basi. Aiwa tinotenda nguva Kelvin chivharai nyaya ndimi makapinza mhuri yese iyi nesuwo tese kuya kupanapa ndimi. Ini chandongosiyira mashoko angu handina mashoko akawanda Steve nekuti mufaro wandinawo wakawandisa zvisingaiti ende ndiri kutarisira kuti kubatsirwa kwandakaitwa nasekuru ndinotofanira kuva neimwe change. Ndinofanira kudzidzisawo vamwe vechidiki vakaita senini kuti izvi zvakashata izvi zvakanaka. Ndinovakurudzira kuti togara munzira yakanaka. Aiwa ndichaya kudomboshava sekuru vasipo manje takuta ndozokuta ndendera zoti sekuru ndakaenda kakudomboshava naitawa naKelvin wakunyatsodzidzisa vechidiki kuti aiwa ini ndakapinda so ndakafamba so ndakatambudza vabereki so chi panapa hatina nguva yakawanda because sekuru vanenge vaine vazukuru vanenge vachida vanenge vachida kubatsira. Especially vafana vandotamba navo vese nemudomboshava maybe pane mafriends angu ese hapana svingazvizivi kuda kuchirwere. I hope kuti ivo pachavo vachiona mavhidhiyo yenyu mukumaSly nekubatsirwa kwese kwandakaita havasingori vega chete vari kutraya kugadzirisawo upenyu hwavo, vari kutraya kubudawo futi mangandiri handiti. Saka ndinongovasiyira mashoko ekuti ngatirambei takadaro uye ngatisanyanyei kuda kunyanya kupinda mune zvakawandisa stereki especially muteknology umo iri kutiparira inoita kuti tokwanisa kupunza dzimba dzevabereki vedu isusu pachedu nenyaya yekusanzwisisa. Saka nyaya iripo ndekuti tinofanira kuteerera vabereki vedu mudzimba. Ndaenza kuti tine mapepa escholarship wauri kuda kuti sekuru wakazovaudza here kuti sekuru
mapepa iwaya sekuru vanofanira kutonge vachitomanzwa izvizvi vaudze sekuru vanofanira because hazvisi secret ka mapepa iwaya sekuru anofanira kugadziriswa kuti mukomana uno aende kubasa sekuti paane chinji handitika rekatinzi sekuru chichemo chaKevin ka tafamba naye mungamusiye here apa sekuru ya ndofunga apa nyaya ndikataura apa unoona zvinonzwa mwakuru vanotaura kuti ukwana godo ranyada mahobi mvumbo wechokapatari shoko rangu rinoti tine shona inositaurwa nevakuru inoti ukaona vheni ratota mahobi zvinoreva kuti mubvumbi wabva parema avanda vakabva wada chokapatari nenkani yamatende zvakafanana nemhuri yandinayo muno mandiri kubatsira Kevin nepapare dzake vakabva parefu vachitambura nedambudziko iri. Munhu ukasangana na bvuto unopita apa wabata izvi waenda wabata izvi waenda wabata izvi auchaziva chinoporesa. Saka zvinoita nezvekuti kana munhu uchinge wasangana nedambudziko unongoenda pese paunofunga ndogona kubatsirwa nekuti chaipo panopera dambudziko rako unenge usingavazivi. Apa janda kufarira chekuti amai vakadzoka pamba vana vese varaiti uyo akupupura zveke zvaibata vese zvaitika uyo akarapiwa akapora baba vacho varaiti. Saka nyaya iyi indi kutonzwa kufara. So zvandikuda kutsira panyaya yataura yebasa ndikugadzira haina kuibva hazvidiki izvi. Asi una mushonga wada ndivape vese vachageza vese 7 days. Mushonga uzvinorasira pamaradzano kuparadza mweya weupenyu vavengi ikadapinda muropa mavo. Manzwa baba naamai anjapa mushonga muchano kugeza for 7 days. Amuchinopedza kugeza mushonga unorasira pamaradzano zvichireva kuti mweya wemishonga yeushandiswi yaisishandisa ropa renyu igone kuparadzana neropa renyu. Mazvizwa saka zvinorasirwa pamaradzano. Totenda ine ndiri vafara manyinji saka kana ndadaiso ndazandapedza basi. Saka sekuru vari kuti havana mashoko mazhinji chiripo pavari kufara nekuti basa ravakatanga varipedza. Tinotenda sekuru. So unoona anzi mukuru ukamubatisa dombo kuti bata chindikuya ataura vega kuti andifuna kuenda nagaramoto. Saka pane nhau yasara ndeyekuti baba Kelvin matara mega kuti unoda kupa sekuru motikari. Tinotenda. Saka sekuru izvozvi zviruoko rwavo rwatambarara kuti vagamuchire motokariyo. Tinotenda. Ishoko rasatauda kuchirwa. Muchatipa date here tizoziya zvedu. Ndichauya ndotaura date. Anditika. Aiwa tinotenda. Munongotifonera chete. Taura date Sly uvhamira achitotora mapicture mota yacho. Ndinouya Ndichitosvitsa kuti mudziyo. Anditika. Aiwa tinotenda. Tinotenda. Kuti nyika yese igare yaziva kuti zveshuwa atenda munhu uye. Anditi. Notanga ari pamoto. Anditika. Tinotenda. Aiwa tinotenda maki. Sekuru tichibvara dara naKelvin ibva yamataurira vazukuru indozva takambozvitaura zvakare panyaya yeChristmas sekuru neNew Year kuti munenge muchishanda zvakaita sei. Apa paChristmas ndikushanda. PaChristmas sekuru vanenge vari pabasa vanenge vachishanda. Matenda na Christmas. Urwere hauna holiday. Tuzoti vanangu vanenge vachoka kunza kure kwadziko vanangu vanenge vaita mukana kuti tifuna kuona sekuru. Nekuti tinoziva kuti mhuri zhinji dzinenge dzauyawo kuzororo kubva kumabasa nyika dziri kunze. Zvino sekuru vakaonekwa vakavhara chipatara vazukuru vavo vanozorapwa nani. Saka sekuru vari kuti havasi kuvhara chipatara chavo paholiday Christmas neholiday New Year. Chipatara chinenge chakavhurwa chinope. Apa New Year aiwa. New Year tesi turakuona gore kuti kuenda nakope. Zvakanaka zvakanaka. Ndicharegerwa kune muchenji weZimbabwe zvotenda. Nana manyira tateguru mberi. Zvanzi natateguru paChristmas poga sekuru vachanga vachishanda. Kusvika musi weNew Year ndo wavacharega kushanda bedzi. Nekuti izuvawo rinoitwa zvakawanda pamitemo yenyika. Panenge pachiitwa mhemberero dzekupemberera kuti gore dzva nezvimwe zvinenge zvichiitwa zvakadaro. Saka paNew Year bedzi ndo pasiri kushandwa. Asi
kungoti new year yapera nhasi musi wa2 aiwa sekuru anenge akutoendera mberi kutoshanda musi wa1 bedzi January wasingashandi misi yose vanenge vachishanda chipatara chakafuka. Tinotenda Mike Event tichava kudombosha kuzodya road run. Aiwa munotokurudzirwa mbudzi chaiyo. Handiti Road run yakaoma totoita zvembudzi chaizvo ka. Aiwa tinofona toti taakuuya todya tichitaura naKelvin naPrisca tinzwa kuti vari kuronga chii mukati meupenyu hwavo mushure mekunge sekuru vapedza basa. Handiti ka tinotenda sekuru. Tionane ba. Hanzi musununguke zvenyu mubuda panze ndichakuteerai panze papo toita kuti rairo rinopirwa mishonga yenyu naika Kana naye. musati maenda Chawe. zvakanaka wasusu. Ankani nofadze. Nizuro ndopanga pezera ndifonera mapast 5 ndatobva pano akabva ndifonera zvikazi zvonizvo ndinokumbira madirections ndoda kuti ndisvike kupi kuna sekuru tazvo but ini handangunasomudaira zvikliye because munhu wekutoti munhu akanga andiisa mune imwe life yanga isiri right saka kuti ndimubhelieve ndinongomudhauta. Ari kupi David ari kuLondon izvizvi. Ko kuvavo pano upedza yorota uchinyengana uchirara namai vako ungazomboita kangani? Upenzi handozombodzirota kubva ndibve kunokweve ndakazongorota iye wacho ndiye akazenge akutrai kundinetsa nekuda kwebhatani dzakabva dzatopera dzakada kubva pandakangomurambira ndichinoshandisa mushonga wamakati Vauya dzinotozombouya nanhasi ndakutorara zvakanaka. Wanga wapfuma mufungwa kamuzukuru? Ndainge ndakapfuma mufungwa vazikurara ndaisarara. Maita sei baba kuzarara? Wakuza chichaitika. Kusana mwana wega watsina kuti wani pamasi. Ndaisarara because ndaigona kuti kana anytime dzandiri ndakagara ndogona kungofunga kuti right izvezvi ndodana kuti $100 izvezvi ndakutoitsvaga zvekutoti kana dzingavanga usiku ndingatoshanda tofona ndatobata akurara kwaindinisa zvekuti kubva kwakidhi apo kuenda kudomboshava ndipo unonge dhuze pano painotitira izi akurara kwaindinesa but masikati yacho kuti ndirare zvaingondinetsa because aigona kuti ndakarara kweko nditi haisi nguva yekurara inini David vanangomuka nokuti munhu wekuti sometimes ndaitogona kutomuona sezvanakaita izvi tototaura nyaya but later on ndotozoona kuti handondega zvaikoya 2 minutes uri wega but pamwe pese ndine ndichitofila kuti ndina someone but izvezvizvi chokwadi chakanaka makatibatsira sei kuyo kuCanada uko ndakapedzera nekutaura nei chine foni chine foni izvezvizvi aitochii uCanada akati aida kutobudawo anyangonditi ndonaita sei ara kubudawo izvo zve uCanada aito ari serious kutorasa kutotengesa kwandakatiita foni ndakatotengesa nekutotya kuti ndokudzoka but iye anga ari paserious because munhu wekuti aigona kutondibvunza each and every day kuti saka iwe wakazozvigona sei because mameetings achakuoni hauchawanika ini ndakandobatsirwa nasekuru tasvo zvikanzi izvonizvo aitonetsa zvokutoda kuya kunoku zvototi akatowana futi nhamba dzangu kana kuti akaunti yangu paFacebook iye anotouya ari kutoda kutouya. Uchirudza here musi wavauya panapa Kelvin nababa wavo? Zvachitondinetsa muna achitombobvunza kuti sekuru ndoda kuona anonzi mukoma Sly. Handina chandaiziva. Hauna chaunoziva? Handina. Ndinoziva kuti patanga takamira panze ipapa dai takatora vhidhiyo kawairamba because wainetsa takaita 2 hours takamira panze apa tichinyengerera kuti tikwanise kupinda muna sekuru tazvo ndibva tazokwanisa zvedu kupinda muno macho. Wakaona here vhidhiyo yako? Ndakaona ndakazondipa shungudzo kuti ndikwanise kuti ndikuonei. Kweni ndiri sekuru tazvo waifana kuona kasekuru tazvo ine ndakangota kamera oni chete
sekuru ndakavaona pakauya patakauya sekuru ndakavaona saka munhu akanga ane shungu naye ndimukoma Sly. Kwena wanga ane shungu yekundionere zvangu ndakanazoona kuti pamaitora vhidhiyo kozi handitori nedzimwe nyaya dzitori polisi izvizvi dzekuti ndine bozi ndine hanzi Mufara. Wazo shungu. tashinzi. Ndopata jani? Unakupiwa chini. 3 minutes. Ukora ndodo pana ndodo zikaza. Unaona tsvimbo dzakamira kuenda netsvimbo. 3. Ha? 3. Pana mozi ifuna kumaliza ukasha wako pa ndodeza. Pane ntsvimbo imwe chete yandinoda kukushandisira apo kuti ipedze undururani hwako. Mufara. Wazofuna. Uona yako yamba. Uona yako yamba. Unaona ntsvimbo irikutanga iya. Iyo ndenge banga. Ndenge banga. Inonzi sayangwani iyo. Inonzi sayangwani. Ukumva chidzina chachi? Warizosirayi? Ndinakunazonzwa. Inchitiwa sayangwani. Zita rayo ntsvimbo inonzi sayangwani. Iri pakati iyo ipfupiyo. Imwe iri pakati apa pfupi. Ichita nyama nyama. Inonzi nyaminyami. Ukumva? Waza? Iyo iri kunze ichitiwa ndodo yasena. Iyo iri kunze inonzi ndodo yasena zvichireva kuti pedzisai. Ukumva? Waza? Saka apa idzi ndodo ndakudzipa ntchito ine kulewana pakamwa ndadabwa. Saka ntsvimbo dzangu ndada kudzipa basa kuti zishande newe nekuti nawe kutaura newe nemuromo wangu so ndaneta newe uda kuedza kuchita mundura nhumbu munhu akachenja. Asi nanhu ndarowa. Aiya apa tinyaya kurowana ka. Aiwa ntsvimbo idzi hausida kurohwa netsvimbo. Tatadzirani. And iwe hauna munhu wawarova. Haisi nawe iri kutaura. Isu tikureva zvinhu zvauda kubata namanja, zvinhu zvasatanisi zvatikureva lero pano. Nawe uri kunzvenge mbari. Omba, chobeki. Sekuru vari kuti nawe yandikutaura nawe yesatanism yaukajoina iwewe nemishonga yako yakaipa yaukabata ndo nawe iri kupikisana nematare yangu iri kukanganisa vamwe vako mumhuri. Apa yangana madhara yamudziche mukazi atakuita. Iko zvoita sono baba vako vabhakera amai vako vakaenda nekuda kwako. Apa yangana musikana anororewa nani? Iko zvoita sono hanzvadzi yako arengwa musikana musvinu akatomusvindira anomurora ndiani nezvawakamuita nemishonga yako satanism. Iyo sautaura mishonga satanism kutaura nasekuru hauizive kuti ndozvaunoedza kutaura. Aita so. Iwe ramuka. Zvakanaka. Ndifuna kutengesa jangwani. Ingatsarisa jangwani. Yamumazi. Zvanzi nasekuru ndobotosimuka sekusimuka wanene ndotora tsvimbo yavo inova tsvimbo yandinodada nayo inonzi sajangwani inova tsvimbo yemvura. Haiwa usatya ndinoda kurowa kutaura. Ona ndoda ndore. Ndisida kutiza. Uri kuona tsvimbo iyi? Ndikuda kupatsa hanzvadzi yacho. Ndoda kuti tsvimbo iyi nditambidza hanzvadzi yako. Aipata aifuridze katatu. Hanzvadzi yako ada kuti abate tsvimbo aifuridze katatu. Tono kuti yana madakara. Toda kuona kuti iwewe ucharamba kwapagara here va. Toda mukuru naiwe ine. Toda kuona kuti iwewe nasekuru mukuru ndiani. Ukamba kuti kuna Tasvu kana kuti kuna Nyambeza chitwa Tasvu. Sekuru Tasvu kana kuti kune nganga nonzi Tasvu. Tasvu ndine. Ndio sekuru Tasvu. Baba mwana wenyu musikana nonzi? Priska. What right? Oh, bata. Furidza. Ita. Iwe nakumsunya. Aya furidza ndamunangisa. Furidza wamutarisa uyu. Furidza ita so. Furidza tsvimbo. Chirengo. Furidza. 1. Minaitoirirani. Ai. Handizvi ndezvekutaurirana. Muzukuru. Ina nawe kumba kwako. Sekuru havana kuya kumba kwako. So aicha sei mwana une tsvimbo yaba. Ngambo ibata tone papa kana. Ngambo kaibata wakadaro tsvimbo yo. Ndoti toda kuona unoona vana.
Ukaona wakaungana wachita meeting zao. Wakaita kuti ai ava vadzezva kuita zvino nasinda kubata wega pano. Zvanzi nasekuru nasinda kubata iwewe wega pano. Nekuti pamunoita tuma meeting kwenyu mafoni toite muchijoinsa Saturdays munenge muchiti hapana munhu anokubata ndimi ana mazvikokota. Saka nhasi nasekuru muri kubwekesana pano. Umbafara? Muri kunzwa shoko ratateguru. Ukaona uya akabata ndodo mwana wamai wako. Uri kuona uya akabata tsvimbo yemwana wamai wako here. Asana tudonini. Ana tudonini. Aya, rudo rachani. Kwa hiyo zvakuchiita iwo zvinhu zvakwino. Iwe unoti hana rudo newe, rudo rweiko zvakuita pari zvinhu zvakanaka here. Ndiri kuda kuchemiwa. Hapana, auya akangobata tsvimbo. Iwe uda kuchemiwa. Akabata wakadaro, iwe uda kuchemiwa yangu. Akachiramba. 3 minutes. Bata. Aiwa, bata. Waura kutaura? Waura kutaura? Ndinozondakaiteni. Okay. Bata wakadaro musukuru. Saka pasina zvawakaita uda kuti aisire pasi. Ndotaura zvangu, ndotaura. Mira. Sekuru vachakudza. Wapuwa 3 minutes. Wakuda kutaura? Ndotaura. Wakuda kutaura? Alright, Sekuru. Ati ndauda kutaura. Ndotaura. Zvese ndotaura zvese. Alright. Unotaura chi? Tomboita tsvimbo pasi. Mati? Tomboita tsvimbo pasi. Tise tsvimbo pasi, tora tsvimbo unotaura. Tikaisa tsvimbo pasi unotaura here. Wanana, ita so. Tsvimbo imwe semati pasi makumbo aka, makumbo achagara pasi kubva izvozvo. Akatapedza kutaura pakati makumbo yaka. Izvo ndo zvandokwanisa zvafiti. Wakangoguma tsvimbo ichete wafa. Tsvimbo yenesa wakangoiguma yene makumbo yako wafa. Ndienda tatego. Taura. Inyaya yekuti utaure zvaunoziva zvaukaita. Ndabvuma ati ndakuda kutaura zvese. Mwana mazvinga kuyangana. Mwana mudiki chaizvo andakutarisai asi zvaunoita zvaukaita zvashata. Mwana wamai wako ropa rako chari udano. Chari chinachitika iwe murapasi? Hanzi chii chakaitika iwo Kelvin, taura nezvitudzi. Ndakasangana nefriend yangu yandaitamba nayo. Kuboni? Facebook. Pafoni? PaFacebook pavasekuru patelefoni apa zvachimanje. Okay. Pazvingiringiri tipa munari kukamba bare. Okay, ndakakarekana zvingiringiri. Haina sekuru ndombotaura nyaya yemafoni iyo uchiramba. Ruvoita zvakanaka, ndovoita seshamwari yako yotamba na Facebook. Ndinawo. Vawaita sei? Ndinawo, hamusipaona. Mashamwari acho? Ari kuti mashamwari acho? Ndikuraisa kuti. Uita nani? Uri kuita sei? Unofa. Ukataura? Hamusipaona. Ani? Vaiitwa. Nani? Lori mamona. Nani? Tauri mira. Okay. Tauri. Iwe, isilemele kuti uleve kacho. Apa unoshokana ndodo. Hatisi kuda kuita zvekuti utambe nesu. Zviko irapo inokukwadza. Reva vana kuti robora kwatira nazvo. Taura muzukuru. Ndasangana naye David Ziyange friend yangu. Vamaita sei? Handiti iwo unofarira music. Ndofarira music show. Hip hop. Nende? Hip hop. Imhando yemusic sekuru. Okay. Inenge reggae, inenge yava inonzi hip hop. Nafunga kuti tukwana ndiyambire kuchenama. Guys, please now. Please now. Jan? Ari kuita sei David? I don't. Please. Ari kuita sei David? Don't want to dig up my DJ.
Please man. Leo zatinonzwa kuti Taura ndinoziyana seko. Mati? Taura. Na mamuraya, mamuraya. Arokura ndiye. Ah. Ai. Kana ndiripo inauraiwe ini ndinda kubata kuti utaure. Usatye kana sekuru varipo auraiwe. Akanditi zvonizvo unoda here kuuya kuLondon. Unoita nezvemusic. Sekuti music yandaida ndakati akanditumira mamwe ma-photo styles emaoko. Akanditi zvonizvo everything chaunoda unongoita sign iyoyo. Taburisha kadai zvese zvinoita. Ai uda utarise utaura chicha kutaura. Ndofunga ndezvawo izvo zvemasatanist izvo. Taburisha kadai means language yatinoshandisa. Pakuita sei? Mauvura makuwa? Ndakada kubuda, ndakada kuenda kana ndiko zvikanzi Liwen aita show. Liwen pana anonzi anoimba Liwen nakanzi aita show ndendiripo kuLondon kana kuStates kuFlorida ndakwasingazivi. Urakusvika kweseko? handise kuramba kubvunza kuti wakaenda kudiaspora wakati kwete. Wamboramba kana? sekuru ambobvunza kuti wakamboenda kudiaspora here ukaramba saka wauri kuti unenge uripo ukadizvo ukaitwa show akufi kudiaspora here. Ndiko. Okay. Wakaenda uchitsvakeiko? Saka ukaenda uchitsvake? Ndaingoenda nawo just like kuva nefani ndichingoteerawo music. But later on zvinhu zvaakazondipromisa. Akabva nditi zvonizvo. Iwo kana uchida kupfuma siyana nezvechikoro hachina basa. Unofanira kuuya kuno kuLondon. Asi waenda chikoro ipapo? Ndanda kutopedza chikoro. Nandiri form 4. Baba wakaziva here? Baba wakaziva here? Hapana kana mafriends ndakabva ndatochinjawo nokutamba nawo ndotamba nefoni yangu. Unongoita sei pafoni? Pafoni so ndichingotaura nawo always. Mafriends paFacebook amwe ndinawo manhamba but zvekutamba nefriend kuti ndine friend mafriends yangu ndiwawo. Saka unenge usina kupedza pane pambotora vakandibvunza kuti uda zvemari uda kupfuma here ukati esachi haana kunditi uda kupfuma angonditiwo ndoda kuti uite rich but nyaya iripo ndeyekuti unofanira kundiitira something. Sekuti inini panguva pacho ndiri munhu ndichida mari kublinga semukomana achibvandudza akati iwo kana uchida mari hauishayi indifoshuwa handishayi $5 $10 mumwe mangana mari ekutenga hembe dzangu. $5 ndobari? $5 ndomari yaungakwadzira hanzvadzi yako zvakaita ora taura tiramberi taura haushayi $5 $10 unongoona yamhomwe. Sometimes dzimwe dzenguva ndinoiwana irimo, dzimwe dzenguva ndinongozivawo nyange ndiri kuhope ndinogonongoradziwa musikano kunzi ndononyenga musikano angomunyenga chiti akangondida anondipa mari. Saka panyaya yange iripo ndandakapromiswa imba nemota iye negodring. Asi akanditi zvonizvo haufaniri kuora kusvika wawana dzimba wawana zvinhu izvozvi. Asi chandakazotanga kuita akatanga nditi zvonizvo utanga urara namai vako namama ndairara nawo. Kurara wairara pamushonga wairara fera? Wairara navo zvekutanga wawirira navo waingoshandisa mushonga yako? Aiwa mai ndine saini yandaita ndakarara. Inoreve saini? I wanna fuck my mom. Eh? I wanna fuck my mom. I want to fuck my mom. So ukaita saini iyoyo waita zvonoti I want to fuck my mom. Ndototaura ndakadai sei. Okay. Ndakutoenda unorara namom dzavo hambozviziva kuti ndauya ndiri fresh. Andi. Alright. Apa ndodari kuti uite uwane imba handizi. Kuti uwane imba ndozvainzi unofanira kutanga warara namai vako handizi. Vazazonzi chifuti pamberi.
ndakaita kuvazi ndichikuita sei mama vakasvika pabini vanzi zvonizvo ndakatombovatera nezvinona ndiri tufake nezvinona nditori kugwira wakatorana nawo waiva mugweri nezuro ufakire ukoma yechokati pato saka zvakazoitika manje ndezvekuti yakabva azonditi zvonizvo iwewe ndoda kuti titransfer mhuri yako yese iuye kupi tiende tese kuamerica saka nyaya yanga iripo ndeyekuti nanda kurara nasisi wangu sisi wako wapi uyu mukadzi wangu mutwini wako mukadzi wako akanditi handifane kuroora kumwe kunhu ndofana kurara nasisi waita saini futi asisi ndaitaimira tarara ndingonomubata kumwezi vanangomubatasekungoona zvokugwera kunyepo baba vakati kwamtoita zvese akarara vakati kwamuri wavo samushonga washandisa chii pamushonga handisina midzi but handine bhatani rimwe chete but akaita zvekundiudza kuti bhatani richarona munhu mubhegi dzangu riripo ndarisiya rasiya bhatani acho akaudza kuti uchaona mumba bhatani wakatanga kukomenda pafoni votolinka watowane mai yacho sometimes anotombonitumirawo zvimari yakawanda zvakaita sei apa akapedzisira nitumira akanitumira $600 wakatenga chii yes hapana ndakangoenda unofara nemafriends angu pakidi pane vamwe vari mese muri mugrupu iroro rana David tinovandirana ndokuti chiwo hatinatsobudirana pachena toto zvatiri okay asi unochitoziva kuti mumwe wangu unozona sei ndakamutarisa mumaziso ndotoona pane flame inobuda inotondiratidza kuti ariko okay iwewe kwake ndiye makazivana sei takambosangana mutauni ndobva flame yangu baba plus nyangwe ndakasangana nemumwe wamusatanist yangu notowirirana zvoti munogona kutadza zvinzwisisa okay saka pana pasekuru hapana mumwe wamboona musatanist hapana pa parupisa pasekuru parupisa asi aripo zvake musatanist handinobvira ndamuona ndikukungoona zvamudenga okay